Parichikumbiro, wakambozvinzwa here kuti isusuka mazimba kushamisira jako jako kwakaita kuti uwandire. Munhu akatongotinga mota akutofunga kuti zilevho resuccess chairo chairo. Saka iwewe kufamba nezupco ndoushashe here hwaunoda uchiburitsa hako musoro nepahwindo waakusvika padheni? Aiwa kachikuru kusvika wangu. As long ndisina kungofamba chi nditoka waibata. Plus zupco uchiri nani because fuel yaakudhura sha. Munoshupa fani kana tsokorora. Iwe garweka. Unofo uchipusha bharo ukarambwa nekamufungiro kako kakadai aka. Haa shaka, mota yaishamisira kare kare iko zvino zvikazvi zvakangofanana neatenga bhara. Haa shaka, nyaya yauda kutotanga kai, uchine peini kai yekusiwa kwakaita namudharasimbi. Haa zviya zviyere wangu, tuma small small webato. Plus pepeke, muchingobva kundisiya, Panganai akabva atopindira wangu. Ndiyakati zonditakura nepadeni patugidai, ini tarisaoneka, ndakatovhura kashopu. Haa, bho wangu, kungotika. Namo dzinosiyana kutokwanisa kuwana fudhuka kunotori kubudirira. So it's depend kane level rauri. Handiti izvozvizvo wavhura shopu kutofara kunotori kubudirira. Ndosaka kainini ndirikutika pane zvimwe zvinhu zvine musoroka zvatinogona kuita kusiri kutenga moto. Ipapo ka? Ha ipapo ndopa ndirikuramba manje baba makaro. Munoona kuti munhu akatotenga chivhara ngozi ka anopembera nekufara kwokuzoti hako ukatenga moto aiwa watopa level repamusoro soroka. Ndiripi business rine musoro raungaite pasina mode of transport. Ukatoona kakabhucha kako kachiraramawo sina moto, ziya kuti hauri kuita zvisina musoro. Ndatopedza newe so. No man mafana, ipapo kapa uri kupesana neni. Ini ndikutika zvinganako kutanga watenga imba, watanga kochi kabhizinesi. Tsano, tsano, tsano. Mota yakakosha kapane vanoziya zvavanoita. Kana usingaziyeka, aiwa usati waziya zvaunoita iwe. Plus ka it depends kuti watenga mota ipi. Wozi waungatika success iwe watenga kahonda fiti. Kadachika zvako. Kukako kadachika karipi. Kana kamunin'ina zvako kekadachika kacho tikaone. Wangu, kunyanga hangu ndisina motaka nditori far away waibata. Bozi mota chona inongoda une pekupinda. Garwe, munhu anotanga kane chada. Inge iwe kana imba chayo hauna. Kunotoganza zvako kane imba yekusirwa. Tanga watenga yako katozo kuti wakapenga sana sipi. Wangu, wangu. Usadai kukana kutumbonenesa kune munhu akarumba. Inini yangu marika. Chakachina kuti weke. Iwe garwe, wakatoromba wangu wakatodziya moto wembavha. Handiti paye waiti wakapuwa mari yekuvhurisa shopu here naPanganai. Saka iwe ukureva kuti mari yaPanganai unoichenesa here. Makomanaka. Zvimwe zvinhu musangotaura musina proof. Ini nhangu ka, what I know is kuti Panganai ka akarora mukadha nemari dzake. Saka uri kundiudza here kuti Panganai ka Ben Gumi kakatizira mama wetsvigiri. Mufezi iwo kaiwe, wauda kuzondigumbura manje. Indeka uchafa uchitambura nenyako iyo da kungotukirira vanhu vane mari dzavo. Shamwari, munhu wese achangofa. Hazvinei kuti uri mupfumi kana kuti uri murombo kana kuti ndiwo hako musoja kana kuti rasta akaita seni. Tese ka hatese tichangokita waiziya. Bamunini, ndine one advice yenyu yandinayo. Handisi bamunini wako, buda muno. Sha, handisi kana kutomboramba kubuda ini. Asi kandisati ndabuda. Yambiro yako yakamira yakadai so baba kurungai. Dzidza kugutsikana kane zvauinazvo. Otherwise, uchaitwa mukadzi nevamwe varume ukaramba uchipema sezvaunoita. Zvinokubata papi iwewe? Get away from here. Wakutoabvisa chirungu kamanje. Dai mari iyoyo ka, wakatonotsvaga hako nzvimbo yeform 1 haiwa haungade wakatoita zvine musoro wangu.